for tuning into Zim News Beat TV. Anzo ndi anogadzirira vamwe vake zvikwambo mu village. Kunyepere. Iwo anzo kunyepere. Anzo kunyepere ndolo mulizo zvino. Iwe anzo kunyepere kuti ndolo mulizo zvino. Eh? Zvino ndezvani? Ichi chipamuserechi. Ndezvani zvino? Zvino zvangu ichi nese mwana unosikirwa masha wake. Visa wana vandu chikanda basi. Bata tsvimbo security. Anodora speaker. Anza basa lake ndio tokomera speaker anza ndikona speaker. Sumuda. Anza sumuda ndo. Rada roba. Anza ratidza roba. Sembe. Visa hembe yabatira apa. Visa hembe yakabata. Idzosera. Ratidza Robert. Chimuudza Robert ndo zvinhu zvangu. Muuza ndo zvinhu zvangu zveuroyi. Ndoda unokwira uchibhururuka kachi. Asi ndo chaunokwira uchibhururuka kachi. Toona kusere kwacheno. Chipete so toona kusere kwacheno. Hanzi udza vanhu ndo chandokwira uchibhururuka ichi. Kwenda kunoroya. Kunyepera maera vantu unozviziva izvi. Uri kunyepera vantu unozviziva izvi. Ndo zvaunoita sei? Uchienda kunoroya, unokwira izvi. Hanzi ndobere rako here raunokwira uenda kunoroya. Bere rinenge chingotevera shure. Saka mune muri pamberi. Alright. Mune muri pamberi kunoroya bere chingotevera shure. Wari dzapo gare tone kana uda kubhuruka tone yodze pane. Hanzi wewe wari dzapa uchigarire tone uchiudza vanhu zvaunoita kana wakwenda kunoroya. Gara magarire unoita kana wakwenda kunoroya. Right. Unogara papi papi. Right. Woita sei manje? Inofamba kudai so. Ndinga ndi pamusoro. Uchita sei? Kana tondosvika koko. Arishani ngandi vanhu vovata. Kana masvika pambi vanhu vovata hope. Moita sei manje? Kurimidza musoro ngutaura chombe kuti tobva dai topinda mukati momomo toona kuti munhu wakadai totora kuti arware tongosvika tokanda mushonga muromo unenge akadai tosvika tokanda kuvura kana achinge akaonda toenda mberi tobva toti apa panapa tanyara todzoka kana tokwedza here tokagara chinhu changu kumba. Mogara pachinhu chenyu moenda kumba. Saka munokwana muri vangani padewe. Saka pachinhu chenyu munogara muri vangani. Umwe nomuone rakwe. Umwe wangani rakwe. Imi vanacho maizviziva here? Tengo ngati baba vatanga. Saka mukutotanga kutonzwa mabasa yavo zvaunoita nhasi. Aiwa kana kutanga. Taitozvinzwa ichi ndevhu. Ora saka musatsamwe. Anditi kana makazvinzwa toda kunasa kusanangura zvese zvavakaita. Saka musatsamwe nekuti nhasi zvikuparara zuva ranhasi. Saka naye muzukuru makadya vangani vemumhuri. Kusungura vamwe nhasi kwakwana. Vemumhuri 1 mwana wangu. Mwana wako 1 womhuri ndiwo wakadya. Saka pesa apa maidya vevamwe. Woti muchonga ndakata kutopihwa vo.
Oh, wakaita kupiwa mai manje. Wokupiwa Saka mwana wako wani wakadya anonzani zita rake? wanzi Simangaliso. Anonzani? Simangaliso. Simangaliso. Munomuziva here? Oh. Senator. Senator. Ji. Saka iwo ukumanikidzwa kusiya kuda kuendera mberi. Saka uroyi uri kumanikidzwa kuusiya here kana kuti kuda uendere mberi nawo? Anditoudi wotondipe nhamo. Kospikiri ataona maishandisa sei pakuroya? Nekurovera kuti ndikatari sigere kubvisa. Fikiri kuti chichija. Okay, ndekurovera uku neuku chinatse kutambanuka. Mukwanise kubhururuka zvakanaka. Sayo ideo rako ane makore mangani uchiroya naro ini? Chidehwe chebere chiwane makore mangani uchiroya nacho? Makore matatu chete. Muri kunzwa here? Hanzi makore mangani? Ari kutaura chokwadi mukomana. Ane 3 years achiroya nechidehwe chake chebere. Handiti ndisimanga. Saka mushonga wamunozoisa munhu ati matidehwe ndere kuti mukasvika pamba pemunhu munomupfumba munhu kuti ashame okotsira akashama momuisa mushonga mukanwa kuti afe. Handiti saka mushonga wakawana kupi? Ndiwo ndakapiwa ndiyo wadakambotaura zvekuti ndiwo pasave. Saka umwe wacho wasara ndo wapiswapo waenda kunotsva kuti chibhegi cheche. Apa pane mwe mushonga yasara mumabhegi pako? Mamwe mabhegi akayana mwe mushonga wasara era. Mushonga waenda kunotsva muchibhegi chatsvako ndiwo wega here? Aiwa. Hapana umwe here iwo ndiwo unoziva mushonga wako kuti waenda kunotsva muchibhegi uye ndiwo wese here? Ndiwo wandishupa iyoyo mushonga iyoyo. Ndiyo tsupa imwe chete mushonga yenda? Ndiyo yanga iri mumo. Ndiyo yandishupa kana vanhu ndasingachaurirani navo. Oh. Waitoti kana kuenda kune vamwe varoibi ako ngosisawirirane navo? Kune vanhu sezvo ndivo takatapanapo. Vasingawirirani vachikuti unoroya ndikuona kuti hazvibatsi. Okay, saka tsupa yenda kunotsva ku ndo yaipa kuti vanhu vangokunanga kuti unoroya. Ndizvo chaizvo. Sauda kusiya uri kada kuendera mberi tikupe kadi. Uri kuda here kuendera mberi neuroyi upiwe chitupa? Aiwa. Saka uri kuti kudii kuhama dzako nevana vako vairoya? Vana vangu ava vandina kumbovaroya ndakatanga newangu. Ukatanga newako Simangaliso chete? Saka ava vakarwadziwa nazvo kudya kwakaita Simangaliso yehama yavo vakarwadziwa nazvo unotiwo kudii kwavari sevanhu vakarwadziwa nekudya kwakaita Simangaliso? Vakatoti hatichenda kumundobatsirwa muzvinhu. Saka unovakumbira ruregerero here kana kuti unoita sei? Chivakumbira tinzi? Vakomana kundibatsirewo pazvinhu zvandakaita zvinhu zvacho zvakaita zvokupiwa zvokurowa izvi. Manzwera vakomana handiri kukumbira kuti mundiregererewo uroyi uhu ndakaita hwokupiwa saka ndichahuda. Munoti kudii kuna baba wenyu? Kana mune zvekuda kuvabvunza wabvunzaiwo tinzi? Tingatoda kuziva ndeyekuti vanhu vakafa vakawandisa zvisingaiti zvokuti kusanganisira nevana vavo kana vachiti hwanisa toda kuziva kuti vamwe vese vaifa sei. Nekuti imimi munoona zviri mumhepo nemishonga yenyu inobhururuka usiku iyi hamungatadze kuona varoibi yenyu. Hanzi ko vamwe vese vaye kana muri kuti hamusiri makavadya vakadyiwa nani? Vaiva ne10 vasara ne3. Vana vari kagara kunoga ndakagara ndoga koko. Asi vakomana musamanikidze munhu kuti abvume vanhu vasina kudya. Iwo ukadya vangani? Iniwo ndakatanga ndiye mwana wangu. Wadya yeye kwakasitera mashure? Ndikutera mashure nikudya mwana wayu navatete vachimukavo. Unotori naatete vanomukawo atete ndo ukadya navo mwana wavo? Ndiva vanhu vanoti waiye musi wechitatu ndo vanga ndichitaura paipa kuti vandovatora. Wakachitatu? Tinondovapiwa nashe kunzi kwai vakazosiya guva rakavhurika. Hamene nyaya dziri kungotaura dzeuroyi dzega dzega dzavakaiswa kwai kune guva rakazosiwa rakavhurika. Ndokonana naRobert rekoko. Asi nyaya yekuenda pamambo yosutaura kuti guva rakavhurika sei? Ndizvo Ndimambani? Neromo. Ndekupi? Yanda Chirezi. Okay. Unoka kuenda Robert? Tenge tichiona sekuti zuva racho nderipi uye pakareba zvakaita sei?
Unosenda nawo pano utara nawo. Alright. Unza nawo zawo. Kana visado kusira Petro yende unowatora. Alright. Unowafirima atara pambiri pamama. Alright tate. Unza nawo zawo dzakatoipa ateta wakatonwa gwara kavhurika. Saka kutodzingiwa iko, asa kutodzingiwa iko. Kuhama uko ndo vari kunzi kwaiva nemudzimu saka kunzi mudzimu uyu toda kunzwisa kuti uchiriwo wagundete here kana kuti zvatovawo zvimwe zvakutongouchiwa vanonzi kwai pakafa mwana wavo musikana paiva nemuroora padhuze ndobva pakazosara posvika vamwe vakawanda vaudzwa kuti yazvanzi yafa vakangosva itonzi kwai tatomugezesa achatogezeswa saka ndobva vatonovaviga vachinovaviga vainzi kwai vainzi da vakabvisa guvhu here nemamwe mapatsi amene Iyo ndo akageza wega mwana wao. Vakangogeza wega nemuroora. Vaituma muroora dani ndo vaitarira vanhu kuda kuti vasati vachema vakutogeza munhu ndobva vatomubvisa private parts ndobva vatomuputira. Saka pakazoya vamwe vaiti parufu ngatichigezesa munhu kana tatomugezesa. Iyo vafonera vanyere. Vanhu kwenda tomugezesa achatogezeswa vanhu havana vakamboita nharo vanenge vatoita medzi dzavo kudhara. Ndobva vatonzi vatogezeswa everything ndobva vatovigwa. Sapa wakavigwa kwai guva rakazomuka rakavhurika vatete vachiti kwai hamutori namunhu. Itonzi kwai guva rakavharwa nedhoo. Itonzi kwai hamuna munhu. Saka pakazobva umwe munhu achiita sevanomukirwa Samuel. Zvikanzi zvamunoona izvozvi mucheka wainzi ndo wedzinza rekwagundete ndakamusungisa magodo emunhu. Utori ndakatomaisa pakati achitotaura nzvimbo dzakatondoonekwa netsvimbo ndakaisa pakati. Nzvimbo idzo dzichitondooneka. Saka ishe vaiti ndo nyaya dzavada kuti vapinze mudare vanhu. Then tete vacho vakaita zvacho ndio tete vedu ndio tete vari kumuka nemudzimu wedzinza redu. Saka itseda tozopatsanurwa kuti saka mudzimu uri kumuka pana tete kana tichingoti mudzimu but pachione ushereketwa wakatiita bhozi vanoti ndakasirwa tsvimbo idzika vabva vachinzi kana vamukirwa muzovapa tsvimbo idzi ivo ndobva pazomukirwa mwana wevava ndobva vatoti mwana wevava ndobva vachinzi chienda kwatete nekuti ndo akasvipirwa chitsvimbo achindosvika kweka akanosvika kupuwa muchepura ndobva atodzoka kumba achitoti achifa tete vaye ndobva tonati mudzimu wamuka pasi hauna zomuka pandiri nekuti ndinakasirwa tsvimbo ndotomhanya pasave kwakutondouchirirwa kudidi neng'anga mudhemu ndobva pazobuda shave renjuzi rakazogara pavari kusvika rabva razorapa ringonzi ndigundete ndinoda kuti ndivaishandisa tsvimbo dziya dzavakasirwa saka zvakazosvika pakuti izvezvi zvakufumuka kudai pobva zvatakatenga kungoya kuno chifambiro nyaya dzedu. Saka ndinotenda sekuru tasvu wakabata basa hombe chero. Ndinotenda sekuru. Saka kuya kuno kuteta havarambi. Havarambi vanouya. Avakura ndivatetewe ava. Asi yatara ndo vanomuka naye. Ndogara chitotaura kuti tete ndo vakarya vamwe vana here vanogara vachitaura. Saka uyu munoenda naye here kana asvika chitatu ari panapa. Uyu kana angopedzerwa nyaya dzake toenda naye kudare ikoko. Uziva pamwe chete natete. Neuziva pamwe nachete natete. Ya zvakakosha. Saka sumuka iwe. Kana uda kuburuka madero rako wavhonoroya unoita sei? Kana wamhara nendege yako ipamba wabva kunoroya unoburuka sei? Zvaunoita chaizvo. Ndakagara papapa ndosvika ndotsika kuku ndoti ndodzira manje ndodzira kana wadzika uriita sei? ndadzira patotogara mumusai robva panotogara mubako rotofamba rega kunopinda mubako manogara. Okay. Iwe unenge wakufamba uchienda kuti? Toenda mumba mangu. Iro uchisiya ipapa chinotofamba uchega choenda mubako? Chozoti imba icho. Chotoziva imba yacho? Ichi. Kana nguva yakwana chinotofamba chega? Iya. Chaizvo. Chaizvo kubva pambaba chakuba chata. Chinofamba chichiita sei? Famba mafambiro achinoita toni? Ndemakumba mairi zvenje. Chichitoenda. Vanopinda paya. Imi bako racho munoziva here kumana imi? Takatotanga kunoona. Mira ndakunzwa iwe vakomana vabako racho vanotoriziva here? Kuti raiva pasaidi papi? Paseri pehozi, paseri pemba? Pakada gomo rakada sokutange. Mushauri kuku.
Hakuna zvimwe zvakasara. Saka hakuna zvimwe zvakasara kubako. Saka tsupa yemushonga yapiswa apa ndiyo chete. Gaita kadero akaropisa kubikuru. Mama kamera anopisa panipasa yeye. Ndiyo hakumba akusina kana. Yapiswa kundiyo. Hanzi saka chitakura chibere chako chende kunotsva kumoto. Kurumidza. Takura ndoto kuperekedza. Unobata fundo yematari. Unozokutiza kana chibere chako ichi. Yedari ndi? Ko i. Matari dzisabata imwe chete yedari. Hande ndo unopisa chibere chako. Right, chipira mate. Chipira mate achana zvako. Momo. Vai uye dzinza hama dze. Unopera babi? Isa. Unopera babi? Unopera batasu. Kabisa pase kuti. Iwe. Ndiwani wanani? Indonzi Claudius Ndaba. Vauya naye vari kupi? Vatoripo, unyazi kutambudzika. Nyaya inoitika mumhuri medu tiri vakomana 10. Ai. Une mukadzi ndini. Mira. Sekumbewo mukana munhu. Kana confused. Muanopedzera abvuma kana nyaya Tiri vakomana 10. Takanga tinamata apostori kwaMarangi. Tikambozama kuti timboti tinotora vaprofiti vachitipa mvura tichikusha. Zvakashaya basa. Kuzopedzera gore rapera paseri. Ndopatakazo mukoma wangu ndobva auya nemwe nganga yachindogadzira kwana sekuru kusikwa sabhuku ndiniti kwagumbuka ikoko. Ndikavati hamungatibetseri vero kuti regatigowapa ndobva auya. Saka kubvawo pakabvapo gore rapera paseri ini ndani nevanasikana vatatu ndopakati tamukawanikwa vose last year. Saka pavakomana vose ava9 hakuna kana nomukadzi. Asi ndoda kutenda isekuru chokutanga ndichokuti ini nemukomana unonzi Hepo wakanga chinyorwa panapa. Takanga tiri kuSouth Africa kuti titsvaka kuzama kutsvaka mari chiramba. Vakomana mudiki achiuya achikuwa madhara achiuya nawo kuno achiramba but wazowana pawa nokuti aizomupawo zvimari zviya zvinowana. Saka mudhara wairamba for a long time wakabva uya akabatwa. Umdawe kuti ndikurarama nedoya. Une chikampa so. Navateti vamwe vaivanga nerimwe zinhingi. Saka vose Ndawe wedewe ndo wako. Kuburuka. Uita ndowepiri avasati vatopera. Kuburuka ndo umwe. Vane vakatanga kuya before mukadzi. Nemunhurume. Iyazvanzi. Mukatovati nemavhidhi yacho mukatovati munorwirei. Saka iva vakapisirwa havatari kubuda vongotya. Saka takavati avarega vakadera. Ko mukadzi wangane akagera ru. Uya vakati kwanzi vakaya kwamuri vakakumbirira kuti vanofana kugarira zitete rokupedzisira. Zitete rakatovhura guva manje pakafa mwana wacho. Saka manje guva riya roda kuti ritomwe nechitatu. Ichi. Saka ndobva vati nichirega nditombosara ndiri pano nokuti iniwo ndakazoti paipa pakazoya n'anga ikatsira bhotoro paimba kuti kuda pamwe tingakwanisa kukundika ndora makazondibatira ukati bhotoro wakarisire handina kuramba. Asi pandakarisawo vana vakaroorwa. Vakaroorwa. Asi vanoguna havasati vawana. Ndozoda kuti ike zvinezvi riyazi dhara riya iri indakatomuonera pano mudhara uya. Bhodzi ari kuti tindeko wangasangamiswa ngokutendeka undofa. Davere. Uya wamakaona. Watakabata wewe. Ngazibere lake uya. Saka isu zvatakazeta manje. Ndachipisa ndambisa. Ndakazotumira. Wodwa Unonzi Heta saraki. Heta. Ukasvika kwaanogara ukati Heta nguvapo kuvata. Saka inini ndakazoti ndobva ndamanya kuSouth Africa kundopanda mari. Ndobva ndapesana nomufana kati uchimboenda undobetsana kubhomba chi mudhara uyu. But muinde nestrategy yakaitwa chi madhara. Kuti muinde nawo kwavatasu. Wakandotochema muzhira makadziswa mabhazu kupedzera vofamba chingokakaradza kusvika vasvika naye pano. Saka akazova panobva asangana nazvo ndobva agadzirwa ndobva azodzoka ndotora nepatakauya. Saka sofa tasara nestate 1. Uyo ngaine kuseri anani? Zitete remudzimu rakatora mucheka yemudzimu ndobva ratora zitete guru mabhonzo ndokusunga ndobva mhena anoita zvake. Anganomira sekuru. Enonomira sekuru. Ndikuya inini ko. Ngafano kerewa.
Ndukeko. Ngakire. Ngafamba mani ngafamba tokapinda barabara uja chamwito. Saka ziteteguru ranga rasara ndiro tatizama kuti uyu mudhara zvakapedzerwa odzokera totisara neziteteguru tapedza kuona kuti ziteteguru ringauya unosei chitatu maita kwachinzi nachief hama dzacho muvepo tichionesana kuti guva riya ravakarova nechipunu ramene vanorova nei rakashamba rikavharwa negoni torita sei ndobva ravhurika ndobva vatora munhu ende mwana wavo vatetatu ndobva kuti vachivhara hachavharika ukadongorera unoona kofinasi harina munhu saka kwose kunogara vanhu handikuti kune vakamboona zvakaitika izvo varoi vakawanda unoona imhinyara yemunzwe ufuna kuuzani wani shoko handiterere munzwe pane shoko rimwe chete rinoda kukuudza rakaitika toti ndiwe somboti ndiwe sumuka ako yemuzvero ukapfeka yemichena sumuka una muroora wako pamba tomboti une muroora wako pamba namwana wako nemwana wako mwana wako ofa mwana wako iwo wofa iwewe usati wachema kudedza vanhu utanga kugesa mwana upetapeta mwana morongedza mwana hanzi zvinoita ndo zvakaita tete wangu ndobva vabvisa guvhu remamapatsi akabvisa guvhu nemapatsi vakabvisa guvhu remwanasikana wavo nenhengwe sikarudzi pakundoviga munhu wakaramba kuvhara meso vakaviga akangosunura anasawira vakauya zitiragesa munhu tigese munhu anzi ayai tagesa vandara hazvisi zvaitika here ndio zvakaitika saka tongotenderera kana zitenderere tikatorikoniwa kuti tingarusa sepana meri tichaita plani dzine kuti hapana kachinobuda rinouya hapana kachinobuda pakauya girinyaro anzani ginyaro genya yayuyu ni heta heta panapa heta aiva nembiri kauya heta wairwisana nevava vatete kuti heta waida kutora micheka iyi saka waida kuti aurai ava panogobwa nhumbi owana micheka iyi saka ava manje ava vakazobva vaenda kuzambia nemozambique ndobva vaita pawo kudarika saka uyu wanga singachagoni manje ndo paanga otaura pamusuno kuti auyu mukananga enaye panoka mose muno kuti munotisenga miti 2 years mune mafa Davison Devi esupwera hanzi nasekuru mhoro mwanangu bvisa shangu dzako uye uchimhanya kukwadzana sekuru newachi uye ukwadzana natateguru wako ziko pasamona uya upfugame ukwadzana sekuru muziko esupwera wafamba zvakanaka avanobeuka nendege misodzi haibude zvakanyanya kana ndiripo kana kusvika iti ndasvika patsime mwari navadzimavo ndikomborerei batsiro tozviziva kuti kwamuri pame muchirondewa muchifudziwa ndakona navo dzako andizvo ndora vakachengete vanaiswa muchibuku cheka uravidzi munhu anoda kunze kogwina naro unzi ndandakachengeterewa rine ufuruka ukasha vhura masarambochitsvanya vhura vanhu vakutosvibisa besa mudzimai yako yatonga andakachekarekane hashawa vhura vakararika mukombe kaburire mukombe gadzika cheta pasena amukati mumundiro imomo aiya urasa maoko ako isa puresi mandiro imomo wakachikwenya useri kuda ningirini mukombe ngaugari mundiro chifuro kudaro rupinda mumuni ngirini harisipinda mukombe unapindiswa kana zvinozobudira mukombe ka nenge chiperera rese aura chimwira kumwira kuda kuti ratoita chifine ura manenge chikatipachendo isamurumo chimwe pada kuti ungumwa chedaendo kumwira kusero
Kena mvura mushemushe muzukuru. Tapera. Chisumuka chideni. Chisumuka chideni. Usavhare ukapota. Enda kuchitaura zvangu zvechimoyo zvangu waushukuda. Ziveka utomwa. Kuchitaura zvangu. Akarasika rabasa. Kuchitaura pasi. Ate chimwa. Uramba uchivhara kana makachita chiki. Momutsvagira ya uchitona uchirasika zvaunoda moyo. Saka sekuru ini chinhu chandaida kuti ndizame kutsanangura ndokuti kureswa ndakareswa kunyange hazvo ndakabatsirwa pamutini nemadzikoma angu vana kwamai guru zvikasunungura kuti vana varovorwe zvikazoya pano zvayava mhosva kuti wakaisire bhoto rerero pakati pemusha kwakuri kureswa hamusikazivi kuti kureswa asi ndachikumbira kuti dai mambozama kuti mundibatsire tikwanise kuti bhozi uya mukomana wakanga achiuya panapa achilidha kuti mudhara yawiyo inda yavagonjezama kuzola zvimari zvokuti ndiwe mukoma wake waita ndiri kuSouth Africa saka takabva tachipesana kuti uchimbomanyira basa zvondiori pabasa ini ndinokuita zvokungondiyandeya saka iye achindako ndosaka makaona takatouya apa ndakaona last week ndovatazama kutodidi ng'ombe hapasina dzapera kuti wa asi toziva kuti kana zvaperawo tinogona kuzodziwana saka manje chatatozama kuchema nomunhu kuti ini manje ndahakwa manje uchaenda kuya manje kuti anoprocessa mudhara haadi kuindako manje unotya kuti unogona kuzotendedzwa akadzoka pano wakungotya nyaya yako iri papi nyaya yangu yanga iri pakuti sekuru dai mazama kundibetsera kuti ndinokwanisa kuya navateta then ini mhosva yangu yebhotoro mozotonga ino after kuti mongozoibatanidza ipapo kuti muzukuru bhotoro ukarisire pamba chienda nesvimbo otateka wakodzoka nesvimbo yangu ndinotenda waakanugwa mururudamiridzoko chifamba kupinda kumugwara ufambe zvakanaka unotanga uenda kuseri unopiwa mushonga wokugeza unozofuratidzo ukwanise kuchengetedzwa asi mushonga avari kokwa pozikana kasandiwapa mushonga vangaindi unoapa unopiwa kwati wande unopiwa wokugeza wofuratidzo unopawo vari mberiyo Zimnewsbeat TV.
Abamiwe
Abamiwe miwe, toa toa, abamiwe miwe, toa toa, abamiwe miwe. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.